Vatete, ndingagwadziwa mukaona ndichichema ishungu chete. Mwana wenyu wakagwadziwa, ndakatoisa munamato wekuti Mwari, kana makapa richo Satani, Satani wapedza richo rake, chimupai mubayiro abve pamuranda wenyu azorore. Kuchema ndei ndangobatwa nesungu vatete. Eya, musati handizivi mumwe wakatambura. Chokwadi meni ndakakuona. Hai, musambogwadziwa mukaona ndichichema, ndei matabatwa neshungu vatete. Ndakaona kutambura kwomurume wangu, ndakaona kutambura kwomurume wangu, hazvinei. Saka mashoko api amungapawo kuvana ekuvasimbisa panguva yakaoma kudai? Vana vangu, kubva baba vavo vasina kugwara kusvika vainde, vanga vane hurudziro wekuti handidi munhu unochema, ndoda kuti mundicheme neminamato nokuimba muchindiimba, chero munhu upi zvake, hakuna usingazizivi. Vatete, handiti zvakataurwa izvo? Ini ndakataurirwawo. Ndinongoda vanhu vanondiimbira chete. Handidi kuti vanhu vacheme. Chero muchipatara vakaramba oxygen vachiti hamungandiwedzeri mweya pano wandakapuwa naMwari. Kana nguva yangu yakwana, regai ndiinde. Vaipukumira oxygen vachirasha uku, vachiramba kuiswa oxygen pamuromo. Saka zvinogwadza, ibundu rinenge rangouya, asi murume wangu wakatambura. Maita basa. Wakazorora hake. Nhamo yava panesu, tisisisina uchaitira, tasara tangova mubani muno magundura. Ndini vatete mai Muriri. Kadi wakaona kuti hamuzi kumhanya, akakutangirai akamhanya akakusiyai, hazvina mhosva, nguva yenyu haisati yakwana. Mwari akaona kuti hamusati mapedza basa vatete kurayira. Zvakanaka asi. Tenda, maita basa.